Yes, tukusangana zvekare muchirongwa behind bars. Harare Central Prison ndokwatichiri nanasi no iye vamwe tisahlangana ke kolunye uhlelo behind bars sise Harare Central Prison. Right, ndina chaka Maranda. Ukanzwa kuti Maranda imashingo ke. Hongwa chete. Eh? Andisi. Ndizo chaizvo. Munobva kwaMatavire. Eh, kumwenezi. Indi brother wangu Matavire. Upa Matavire angari brother wangu. Eh. Tichikuziya ndiyai wanzoda kuimba zvekuti Maranda Maranda nai. Kwedu kwaMaranda. Andisi ka. Right, chaka Maranda. Eh. Imhosva yei yakakunza ikuno kujera. Imeda vatete. Meda. Eh. Sho, chii chakaitika? Mungati ronde dzirawo zvizere here kubva patanga nyaya kusvika mazouya kuno kujere. Chii chakaitika? Hongu. Chita chironde dzirai nyaya yenyu. Gore ra 2006. Muna March, musi wa 6. Ndakabaya munebha wangu nebanga. Inda. Paakanga achindizvuzvurudza kubva mukicheni mbamanga. Vamwe vake 6 vakandigarira pagate. All right. Ngatitange chii chakazvoita kuti auya kuzvuzvurudzema madenhana panyaya dzedzi. Nyatsotaura izvizere baba. Okay. Munebha wangu uyu. Gore ya 2005. Muna November. Inini ndairima mumunda mangu nomudzimai wangu. Iye akauyawo. Kwa Maranda. Zviya zvekurima inonzi pandera pakasi pakaoma zviya. Muna November. Tichirima nemapadza tisina mombe zviya. Saka iye akauyawo nomudzimai wake. Kumugano ikoko kwandanga ndiri pasenda yomunda iye akauyawo kusaidi kwandiri but akazodarika manje chi mugano. Handiti. Saka ini ndichiona kuti ari kurima mumunda mangu nomudzimai wake. Ndakati hazvikudanidzira. Ko naimi. Ko inga ndiri kuona kunge muri kurima mumunda mangu wani. Handiti. Zvikanzi uya utitaridze mugano kana iwe uchiziva mugano. Isu hatizivi mugano. Ndakaenda ndichifungidzira kuti tiri kuwirira tichawirirana sokuwirirana kwatiita mazuva ese. Saka ndasvika inini ndakabva ndamudza ndikati gore ra 1994 sabhuku pataainetsana panyaya yomugano akatumira mwana wake baba munini vangu inini kuti anditi pamugano. Baba munini vakasvika vakamira pamukamba. Vakati kubva pano pamukamba kuenda pagoma pa street iwe uko iwe uko handiti mugano wakambonetsa 94 handiti ukazo guma waenda kwa sabhuku akaigano ratikati zvapera handiti 2005 nhasi November akurima futi akujambira kusaidi kumunda kwangu adarika kumugano andidanazve payapo kuti ndizomutaridza mugano ndopa akandibata nekola. Inipena kuti ndimutaridze mugano. I thought ndichamutaridza mugano iyo ndobva zvikati andibata nekola akati ndauri ndijairira. Unonditi ndiri kurima mugano wako ini chirima munda mangu. Anga akura zvakadi munhu. Mama kenzani. Aiva mukuru kwandiri because ndofunga ndidarika ne 7 years. Inda ndiri kuma 40 something years, iye ari kuma 50 something years. Saka andina kutora my emotions kuda kukurwa naye. Mudzimai wake akamhanya achiuya kuzomudziva kuti usagwa nomunhu. Akabva amubata chi t-shirt yake so zvandakaita ichi. Handiti. Akabata t-shirt yemudzimai. Yomurume. Mukadzi aida kudziva handiti. Abatwa t-shirt murume uyo. Handiti. Kuti musaro mukadzi akabva posa bazaranga achiri manharo pasi. Handiti maona. Akabata t-shirt yomurume wake kuti musagwa nomunhu. Iye apa ndakabatwa ini huru apa handiti. Handisi kuku, handisi kuchinga kana kuita sei. Handanga ndamboti simbeo ndaiva ku South Africa for the past 10 years. Saka ndandambomurudza simbe ndanyatsoziva kuti even ikamubata ndomutena ndikamvuna. Saka ndandaka relaxa ndichizvitemba. Mukadzi wake aida kubvisa kudziva noise handiti. Achibva amurova nechibhakera nepano apa akati bva pano. Wakarova mukadzi. Akarova mukadzi nechibhakera nepano apa. Mukadzi akaramba akabata t-shirt iyai achibuda misodzi so. Handiti. Saka ini ndakazviona kuti chi iye paakarova mukadzi akabva aregedza inini. Akaregedza inini akarova mukadzi handiti.
inindo bandango ramba ndakamira pasaidi so ndikati kana ndanga ndichida kukukwadza ndinoona ibadza iri riri pano apa ndaigona ngotora ndoto kutema but iwo ndiri kuita violence takungotukana tukana paya handiti right taita saizvozvo iye akabva abuda mumunda muyo moment iyo tichitukana akaenda kwa sabu kwa kune mhosva yake iyeye kundogadzirisana nemwana wake waingogara achingogura kana mukwasha akangobva kubaza ogura saka sabu kuti zvezvi ndatora mwana wangu ndatora mwana wangu kana usina kundipa pfuma saka pa moment iyeyo akabva abuda akaenda kupikwa sabu aenda kwa sabu inini ndakasara ndichidi ndichingoramba ndichipopotedzana nomukadzi wake the same story iyo handiitika ko mukadzi mama akupopotedzana naye kuti mukadzi uyu handiti apindira inyaya yevarume but now arovwa nomurume wake inini ndobva ndatichi ndichituka murume uyo ndakabudisa masoko okuti chi uri nhubu waida kundizvarira hure rako handiti maona waida kundizvarira hure rako unoza kuprodusa mazvimwe zvinhu memakungobudisirana zvese zvese waida kundizvarira hure rako ndikaramba chichi handi mazviona iye akadana mwana wemukoma wake kubva kumberengwa achiti ndimuone ndimuroore sezvo ine ndandabva kusouth ndichiinzi handina mukadzi ndanga ndadzoka ndisina mudzimai kusouth kuenda kwangu kusouth for 10 years zvakaita kuti musha wangu upara handi mazviona saka ndadzoka iye akava neidea yekuti chi bheta tikutsvagire mukadzi chichi adzoka mukadzi uya ndakamuona ane majuting jaws zvezvokuonda zveane kamwana kari kumwisa unoziva kubuda mumapfupa apa ndikaona kuti taipiwo munhu anenge anorwara indobva ndati hasha mwari ina handikwanise kutora mukadzi ane mwana wake ndoisa pamba inini wangu wandakapesana naye ane vanavo ari panext door apo zvinonyadzisa kwasekuru vake ndokwa kune vana vangu to iye ari kusouth kubasa saka ndakabva ndati ha no mwana wako ndamuona uyu but hayi wazviiti ndokubva aenda zvake handiti saka tiri kumunda kuyo mukadzi uya asara payapo achichipopotedzana nemurume aenda handiti mukadzi uyu munoziva kuti akava aggressive zvokusvika pakunditevera kumunda pasenda pomunda pandanichirima nomudzimai wangu akati ndoda kuti haina kuti ipere svika ndoda kuti undirove musi umwe chete here kamangwana momenti iyoyo nyaya ndiyoyo handiti murume aenda ndichitukana naye mukadzi aipindira handiti azosara aitenga manje yava yangu nomukadzi azonditevera kumunda manje ndabva ndamusundidzira ndikati imi hamumo munyayanyaya yevanhurumei budai handiti adonha amuka futi ati ndirove amazviona saka inini ndakatoona kutoti inyaya iyi yemamai munongoiziva haiperi izi ndakamusundidzira gwepiri futi akadonha handiti akabva ati ya ini ndiri mukadzi womunhu watondirova handiti achibva abva mumunda umu ndobva aenda pamba pangu hapaziri kure pakangoita pano neapo panenge kiri patawa ndokubva andogara pazasi peimba pamuvhuri ini ndichiri kurimarima mumunda muya ndikati hano mudzimai wangu atichienda izvi zvaitika mudzimai uyu ndeupi uyu handi makadzoka mukaona musha wopari makazenge mawana mumwe ndakanga ndatowana makamawana mumwe mugore ra2005 iro muna february makawana mumwe ndakabva ndawana mumwe handiti right tadzokera pamba payapo ndakasvika ndikati ndibikire sadza andibikira sadza ndobva ndatya ndikati chii kumunin'ina wangu akanga atombouyawo kuzobata murume uya pandandakabatwa nekola handiti ndiperekedze kupi kudare kwasabhuku ndinotaura zvaitika izvi because apa mai handiti vava mumusha mangu murume wavo akadzoka isitambokonana anove akandirwisa saka chidi chindiperekedza ivo vakabva vati tinoenda tese mai vaya ini munin'ina wangu uyu mwana wako baba munini panext door namai vaya munzira kwatiri kuenda uko ndokuno murume wavo tichisvika uko tichisvika kwasabhuku zvikanzi chii nasabhuku ndikati ndauyawo sabhuku ndine nyaya yangu nababa ava vamunoona vagere apa pasaidi penyu apa namai ava mukadzi wavo apa takonana kunyaya yomuganhu womunda uku saka takonana kunyaya yomuganhu womunda uku handitika vazenge vakundibata nekola ava
avavo mai vakapindira vonyaya saka tazopopotedza namai ava ndikavadi ndikavasundidzira zveshuwa but vakuzviramwira kumba kwangu saka ndati ndiuye ndizopira nyaya kuno zvikanzi ah nazabu ah ndisati ndataura zvakawanda sasabhuku ndi mukoma wababa vangu neni we are not in good books alright nyaya yatiziri mu good books nasabhuku uyu ndiyo kuti sekuru vachivapenyu vakapa bhuku inini 94 ibhuku reizi sabhuku anditi anonzi ndiye ane bhuku alright saka anotsvaga representative kana akuchembera alright musi waakasarudza muno kuti ndoda kuti munhu abate bhuku rangu ndiyo muzukuru mwana wangu we number 2 baba mukuru vakanga vakagara so vakati vachisumuka vakandomira zvakaita so vachidzungudza musoro kuti baba vachembera wai vachipa mwana mudoko bhuku isu tiripo vandivesera moto handiti ina ndakuzviziva kuti izvi zvinhu zvichaenda parefu handiti zvadaro saizvozvo inini pandaienda nenyaya yangu pamberi pasabhuku sabhuku uya baba ya akati ah unozviita sabhuku kamwana womunin'ina wenyu unozviita sabhuku iwe nyaya yatakambototaura nezvayo ukatiza for the past 10 years ukaenda kusauti uchitiza nyaya iwadzo ukafotowa kuzviita sabhuku no nzwisisai handisi kuzviita sabhuku nyaya ndiyo muganhu womunda uyo ari kutotora mukana nokuti anoziva zvatakambokonana pakati pangu neni vakutobvunda kudai zvikanzi handina chandinoteerera pamunhu anozviita sabhuku handitongi nyaya yamasabhuku uri sabhuku ini ndiri sabhuku saka ndigotonga chii ndikaona kuti zveshuwa yafeira zvikanzi mukadzi wei achibva ati regai ndimbokurondedzerai munoziva kuti mumwana wenyu uyu wandirova ini imi maimi makuda kutoconveta nyaya yamaroka nomurume wenyu kumunda paya akandibata nekola makuti ini ndakurova vachibva vati kuna sabhuku onai kudai vane ropa munzeve iye avarohwa chibhakira chavarohwa nomurume wavo zvikanzi musungisei ngaende kumapurisa muno ndikati handei handina chandinotya ini handinondotaura zvandinoziva zvaitika takaenda kumapurisa tisvika kumapurisa kuya takarondedzera zvakaitika chaizvo chaizvo zvikanzi nemapurisa iwewe chidii chitora mukadzi wako umuendese kuchipatara kana wandoita mapepa okwadhokta uyu uchatongwa nemhosva yake kurova mukadzi wako kana kuti muchandopedzerana kukoti handiti inini ndakabva ndasungwa ndakaendeswa kwamajistrat majistrat akati dzokera kumba tichazokudana kana toda chi kukutonga mapepa kwadhokta auye handiti that was in November 2005 zvaita saizvozvo inini ndakadzokera kumba vanhu vachindiona muraini vakafungidzira ndatenga mapurisa November, December, January, February, March. Aba vatorongana kuti ngatibatei munhu tiurai. Sabhuku wabvumirana nazvo unozviziva dhiri rose riri kuitika. How do I know kuti sabhuku unozviziva handitika? Sabhuku akabva musi wacho wandinonzi ndikuda kumakwa sabhuku. Akabva aenda kuDurban akasipo. Handiti. Tsamba chakanyogwa kumapurisa chachakauya pamba pangu chachakanyogwa kuti tonga mhosva yokumitiswa kwamwana wemunhu uyu. Iyoyo wokufa uyu handitika nani kubvira nenini chakamaranda handitika iyi yokurohwa kwomukadzi wake iri kuna sabhuku iri kumapurisa saka iyi yandava kupomedze gwazvo yava imwe yokuti ndamitisa chi mwana wake handiti mama mumitise handina handisati ndamuona kusvikana nhasi izvo zvaasati kubva 2006 pakati kanyaya kusvika nhasi handisati ndambopesana nayo aiwa uya akaonda mwana womukoma atodzokera handiti pane umwe mubvana uripo pambapa andava kutopomedzegwa mhosva ane kamwana kakatozvagwa kwete mimba handiti right ndoda kuti munyatsokunzwisisa saka akaunza ane mimba yenyu kwete kuti ane mimba akatonhumburisa mwana wangu akamupa mwana handiti mazviona pamba pangu pane mwana wake kubvira inini handitika saka kukanzi sabhuku tonga nyaya iyi that was on Friday ndichiudzwa nyaya iyi pachitsamba ndikaverenga ndikati no mavuisa chitsamba ichi kusiri iko kwakanzi kuna sabhuku nezrp handiti but imachiunzisa kuno sei auya nechitsamba mupurisa wasabhuku handitika akati inini ndanzi ndiuye nacho nani nomufi asati afa handitika mwene wenyayai ndiye akaenda kumapurisa akanonyoresa chitsamba ichi chokuti akowana masvikiro pamba pangu achitadza kuti chii ane raiti kubva kumapurisa hanjo mazviona saka sabhuku unopinda chechi yesabata
Saturday hakuna nyaya, Sunday ndio hakuna kune nyaya. Makuseni mpulisa uya wazabuku akauya pamba pangu. Akati kwanzi handi kukudari. Handiti ndokubva ndatichi ndichiri kumbuti mukadzi wangu andibikire sadza. Handiti makandiudzane ne Friday. Ndinozviziva ndiri kutoenda. Handiti ganza all right. Akabva pari kuenda hakusiri kure panoti kana ndikakanda domboka zvakaita panoperera mablocks apa mapaona rinosvika ndopamba pomwe pecomplainant munozviona ari kuti umwe akubva apo pamba apo achiuya pano apa pane mhunga panofamba zvachitenderera achizopinda adzoka futi ndikati ko zvikanzi kwai uri kunonoka ndiri kunonoka ndiye anovadaro zvikanzi ivo varume avo vari kundituma vari apo vari kuti uri kunonoka. Ndikati ivo ngavaende kwazabhuku ndinodi ndinoenda kwazabhuku handizoendi navo kwazabhuku handiti zvikanzi saka uyu manje uyu mutumwa uyu nenisi hatiwirirani munoziva kuana zvinhu zvacho zvine ndunje ndunje yekuita sekuti zvakarongwa kudhara newakazvironga mukomana uyu mupurisa wazabhuku takatamba bhora 1987 akakava baba munini vangu chidiki kwandiri handiti akambokava. Inini ndindakamutamba ndindanga ndamuisa akandokava baba munini vangu ini ndobva ndadi ndatsamwa ndikandomukava akabva avhunika ruvoko nepano apa abva ava muvengi wangu zvachose akati ndichakurevenja chete yakatangira kubhora 1987 uyu manje uyu wavani wavamupurisa wasabhuku ndiye wakazova futi chii muwitness mukoti handakanyatsa kuona kuti hadzakandi all right hande saka zvakazodini uyu akazourayiwa sei right ndaperera pakuti ndiri wandisa dziri kungopinda napinda right hande itindi right ndiri kutaura nyaya yekuti umupurisa wasabhuku uyu aona kuti munhu uyu achandourawa munzira nevanhu vakawandisa akabva ati shamwari rega ndikudze chokwadi mamukadzi wangu riso ukabuda hako wafa vanhu ava vakawandisa handiti vari kuti budava i7 vakawandisa saka ukabuda hako kufamba apa 3 kilometers muchienda unofira munzira indobva ndati all right chivakumbira kuti kana sabhuku azouya handitika kana sabhuku azouya tozoenda kudani handisi kuramba kutongwa but kana sabhuku kusina andibudisira dhiri rose kuti sabhuku hakuna uye sabhuku hazvizive ukabuda hako indava yako handiti ivo akadzokera payapo akandobudzwa kuti muudze kuti takutomupindira mumusha make imomo taurai akauya akati vati takutopinda mumusha mako muno achibva abuda akatiza akaenda kumba kwake kuseri kwechikoko akati sarai muchiurayana inini ndaenda musazondipinza munyaya yemangwana ende aizviona zvishuwa kuti inini pavanhu vakawandisa kudai handibudiriri handiti ndakaona vanhu vaya vakutouya hanzvadzi yangu umwe wandaigara naye akatororwa muno muHarare ndiye anaya chindiona pano akamanya akati buti budai mutize vakutouya ndika ndobuda ndichitiza ndichienda kupi handina kwandinotiza ndichienda but inini somunhu anobhilivha mwari ka ndine kabhilivhi kokuti kana ndikange ndanzi ndinofanhasi handirambi ende ndaizviziva kuti kufa kwangu kana kusafai zviri kuna mwari ndakavaona vanhu vachiuya vari single file kudai 7 ndakanzwa mutsoka mangu umu muchitonhora umu ndikazviona kuti haya zvishuwo hanyange ndandichiti ndingarwisa havakawandisa but ndakakwanisa kutora banga mukicheni knife kakadaiwo kakatoestimatewa mukoti zvikanzi 8 centimeters ndofunga 4 under 4 chipanga chacho ndakachiisa musamba saka vasvika padhuze vari zvakaita se handingangoti zvakaita pavakomana vanditi ndakati vakomana ndokumbira kuti mutaure nyaya yenyu muri kunze kwomusha wangu musapinda apa handitika apavo ndakudzivisai but kamutaura nyaya yenyu yamunayo taurai muri kunze handitika vamwe 6 vakamira pagedhi handiti kumira kwavo vakaita pagedhi vazi pagedhi chaipo vari nechepasaidi pahanditi musha une mafokonaziso vari pakati nepakati pewaya zvokuti gedhi riri kusaidi iye uyu wokuzofa uyu munebha wangu iye uya wenyaya yomuganhu womunda handiti ndiye adana vanin'ina vake ava 6 hama dzake idzi handiti kubva about 40 kilometers away ndiye nhasi auya manje
Anagana kugara apindura zvandiri kutaura zvese zvekuti muzapinda chi vamwe vakanditerera vakamira po iye akabva apinda ndakanga ndakamira pamukova pekicheni ndakabatira padhoo kudai saka ndandastrategize kuti ndicharwa ndichibuda mukicheni ndichadvanza ndichidzokera mukati nebanga iroro handiti iye akandibata ruoko akati izo hatiudzwi zvokuita newe kusvika padhuze so ndakati kumunodei zvikanzi tavaya kuzokusunga handiti ndikati aiwa inini handosungwa nezeta rapika namupurisa wasabhuku imwe hamusi mapurisa zvikanzi hatikudzwi zvokuita newe achibva andibata ndakakwanisa kubvisa ruoko akandibatawo akandizvuzvurudza about 10 meters kubva pamukova wake pekicheni andikatoona zvokuti zvishwa avo vamwe vacho vakangozouya vakabatsirana ndaenda ndakabva ndapinza ruoko musama handiti ndichibva ndadi ndamubaya zviya zvokupusha banga kudai ndichipusha banga ndaida kumurova abha pachidzo handiti asi rakazondomuwana apo handiti panekaridhonza kudai ndakanzwa kunge ravhunika banga rikapinda pamunhu richidzoka kudai rinorambirapo zvokuti kuti ka ndakanzwa kunge ravhunika munoziva akajamba ndikamudzingirira so tichienda pagedhe payapo iyi yaiva nzira yekuti avo vamwe vasadi vasapinda mumusha mangu tikasvika pagedhe paya achibva asumudza hembe kudai akati andibaya ende zveshuwa ndakaona hura hwakaprotruda kudai ndikati zveshuwa akuvara neniwo ndakanzwa kutya kuti ndamubaya zveshuwa kutofamba uyo achifamba achitodzokera kumba kwavo vasvika pamba paya vamwe vacho vaya vakanga vakutoprepeya kuuya kuzorwa handiti ndaiona vachibvisa mipinyi vachididi ini ndichibva ndavapinza fiye nokuda navo chi manebha angu panext door uyai kuno kwaita hondo uyai pambisei apa vamwe ava vari apa padhuze hama dzangu ava zvakaita pamachiriapo ndikati imi mira ipapo musabva ipapo rambai makamira ipapo handiti vaya vanga vata zvokuinvhaitiwa vakatozoona kuti ndakudana hama dzangu maybe hondo inokura vakabva vatya kuuya vakatora hama yavo yavakaisa mungoro vakadi vakaenda kuchipatara inini ndakabva ndabuda padhoo rangu pagedhi rangu ndakaenda apo pane vamwewo vepa ndiko kwedu futi vana baba munini vanga vari mawitness vanaifungudza vakachavya kukoti handiti ndikasvika hona iyi ndo zvaitika izvi vakati tazviona zvaitika iyoyo hatikuoni mhosva because tavaudza kuti musapindira munhu mumusha mavo but hona izvi zvazopera zvaitika avo vaenda nengoro ini ndikati saka ndoita sei mumwe muzukuru wangu waita zvechiwachihudhu akati musekuru chitotorai banga renyu mutevere mutondiwo zviripota kumapurisa vasa vaya kuzokutorai ndobva ndandokumbira vakomana tu vanganiperekedza ndichibva ndavawana tichibva tadi nomusango kumapurisa mapurisa patinosvika uko mapurisa hako handiti ari kupi atobudzwa kuti bhinya rabaya munhu vamanya vaenda kumusha kuya vasvika kwaipfuna pfuna vasvika zvikanzi ndipapapa pavabayirana nebanga mumusha meuyu tenisi rake iri riri pano evidence vanhu vanongovapo unozva kana paitika nyaya vanhu havabvi handiti mapurisa avuya pavanovuya kozvari maranda handiti vanondiziva nenyaya yegbh yainzi gbh yandandakamirira kutongwa yandaita ndichienda kumapurisa kuchii ndikati ndinotenda mwari wakomana ndararama vanhu munovaona maondero vakaita vavaida musoro wangu handiti iye watorara kuchipatara vanin'ina vake vaya vari kungofamba famba kuchipatara ikoko handiti saka zvakazodini saka manheru mupurisa anga akabata nyaya yangu inini akati ndoda kuti muinde mundotaurirana nomunhu kana akafa usina kutaura naye achikuti une mhosva anokupfukira handitika saka ndoda kuti mundotaurirana ndinzwe mhosva yako ndakasvika pabhedhi pachipatara paya ndikati ko hama yangu ko mhosva yangu newe ndeyei zvikanzi tanga tida kukutonga mhosva yomwana wangu ndikati ko mwana wacho uripi nokuti mavuya ndiimimi mwana wacho handina kumuramba haana kuveya kumba kwangu hakuna kana vatete vanoziva nyaya iyi but kunove vana baba kuzorwa ko ndaramba here mwana wenyu nhai varume hama ko mazoveya sei kumba kwangu murimi tazobva sei kumba kwangu mwana wacho asipo handia kuramba mwana wenyu handiti azvikanzi hapasisina zvatichataura chamwari inini vura hwose hutori pamubhedhi unfortunate that day pakanga pana inonzi chi nesi uya anodzidzira basa akati aina student nesi akati handikwanise nguva yapeaaitaurandaida kuti guregureiaigureguret student nesi akachakubata munhu kuma4 kundoyedza akazouya akati kuna kumupurisa munhu uya azoshayika
Ini ndanga zungiri baba benji kana kadai. Ndanga lala pa benji nesaidi kudai. Mazokuma reserve hakuna kana pono rara. Dai lala pa benji ndanga zungiri bazo. Saka ndakanzwa nyaya yekuti amuno yafa ari ku report akau. Chali akufonera mberi kuti chiji muno afa anditi. Mukadzi wangu pakauya nezadza makuseni kuma 9. Ndobva ndati wazvinzwa here kuti murume uyo azoshaika. Mupurisa uyo akanditari akazviwa zvinzwa nani kuti murume uyo afa. Ndikati pamamuitaura naneza pamakuseni ndazvinzwa nepo wafona chali nanchi zvinzwa. Akati iwe wakachenjeresa. Anditi ndo zvakaitika. Saka ini ndakazotora wandikaenda kuma indications. Vakandopima zvese vakaita zvese. Tikabva taenda kucourt ndikanzi ku Bait Bridge 2006. Ndikandogara 9 months muna November ndikadzoka ndikanzidzokera kumba. Andit ndakagara pamba for almost these 10 years kubva 2006 kusvika 2016 ndichizoda mwa kucourt. Andit saka ndichida mwa kucourt inini ndisati ndaenda kumapurisa. Mababa munini angu ava masabhuku iko zvino izvi. Hatichawirirani. Ndakwa mamuhirane munhu wese sei. Hona mukadzi uyu wandakatora. Mwana weyanzvadzi yasabhuku. Sabhuku unoti haunga iwewe uri mwana womukoma wangu haungati uri muramu wangu. Anoona kuti zvinhu zvacho zvainge tadza kuti zvinondigara zvakandigadzirira mhosva kumbiri. Right, rega nditi famba. Right? Ndaenda kukoti. Ndadaidzwa after 10 years. Ndaenda kukoti kuyo. Ndasvika ndanzi chokupa lawyer nokutaurira. Lawyer arataura zvarataura. Ndagwevewa 15 years in prison. Ndikati hazvina mhaka. Handiti ndobva ndauya kujeri kuchikurube. Ndikagara kusvikira ndapedza GD class. Zvino izvi ndava muC class. Ndokuya kwamakaita. Ndokuya kwandakaita kuti. Okay. Saka pamakazoregedzwa pa 10 years dziya. Uya wamakabaya nebanga akazovigwa. Makakwanisa here kuti munge muchinoripa kana kutaura. Inini ndiri kujeri. Vakamuramwira kumba kwedu apa baba munini handiti. Hama dzacho. Box A. Vakabisa mombe nembudzi. Mukavi yemombe handiti nembudzi kuti avigwe. Avigwa handiti ka. Vabvuma kuviga munhu. Vaya vakazoti tinoda anzi ndakangonzwa kunyai dzacho dzakataugwa ndisipo handiti. Tinoda about 17 mombe. Vaya vakati 17 mombe dzemunhu akapara mhosva uri kujeri muchauya mutauriana naye. Inini pandakadzoka havana kuzoita dare riya. Handiti. Ndobva zvangopera zvakadaro. Kusvika nanhasi. Ini ndichiuya kujeri. Yo, kunze makasiya wana wanga. Ndingati. Mukadzi wangu mukuru ndine vana vaviri. Mukadzi wangu mudoko ndaita vaviri. Wana akashaika ndiri mujeri muno. Inda. Anzi akazvagwa musoro wake usina kusimba. Saka mukadzi wangu ari kumateniti. Ndakamufonera kuti ndadamwa kumapurisa. Mwana wangu asara yeka. Achibva atora mwana muchipatara akadi. Akaenda kumba nguva isina kukwana. Ndo zvakaipa kuti mwana wedu ashaika. Saka muri muno kujeri pane hama dziko yakuona. Hongu. Hanzvadzi yangu iyoyo waiva kupa musi wandapara mhosva nababa munini. But ava vamwe vese ava hama dzangu even vamwe vari muno vanawo baba mukuru vangu havasi kutouya pano nekuda kwani kwana baba munini ava handiti vari kutoti musaendako munhu iye munhu wakashata zvikuru handiti maona. Aiwa zvakaoma. Anyway baba kanyenyu yakaoma ndichaka maranda ari muno mujere Harare Central Prison vakatongwa nyaya yemega munhu neighbor wavo wavakabaya nebanga. Baba tinongotenda tichivimba kuti panguva yamuri munomu inguva yekuti munge muchizvigadzirisirawo upenyu hwamuchazorarama mabuda muri kubata mabasa edu. Okay, inini ndiri kuita zvechikoro vatete. Ndiri panze ndakaita form 4 including maths and English zvose ndinazvo. Ndakaita form 6 ndandine 4 points ndava munomu. Ndakabva ndapedzisa form 6 yangu ndakaita 3 points pabhaibheri rinonzi divinity re. Ndichibva ndawana dhona rinonzi Nehemiah Bible Institute richibva randibatsiridza kuti ndiite diploma. Handiti saka ndakawana imwe friend yangu kuchikurube anoita degree rinonzi Bachelor of Theology.
takabva tatanga kutoita test kubva 18 19 kusvika izvinezvi kusvika 30 years zvino ine hamunoti registered iyori registered ndino study almost every day ndoda kuti ndipedze degree iri ndigotsvaga madhona agondidi ndakatonyora tsamba yangu kuchapeli mpano kuti nditsvagireiwo madhona anga ndiregistisa degree rangu iri ora chitaurai vari kutonzwa vanhu vanogona kudonatera okay ndine chikumbiro chokuti dai vanhu vari panze apa vanokwanisa havo kundidonatera degree iri rebachelor vari kudiwa chii pane pachida chii vanofanira kudonata chii degree iri rinoita 3600 kuti ndiregiste nezo okay bond eh ora aiwa noti bond US eh ora ndakaiguma iri US 3600 ora kuti ndiregiste for 4 years okay eh ndozvamuda kuti mini eh ndochikumbiro changu aiwa tinotenda baba ndofunga murungo zvinzwira kune varifunga kuti vanga batsira baba chaka maranda varudo donation kuti vaite kero nechikoro chavo sunungukai kuti bata pa 0772 895 894 ndochironga chedu chana sunoyu behind bars.